vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: mukoma nashi, ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 30 years kuberekwa. Izviwo ndo zvandakaita. Pandakazviita mukoma, ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndo zvazvainge zvichazoita, and I am scared kuti zvimwe kuda nerimwe ramazuva ndichazopinda busy nekuda kwenyaya iyi, and handikwanise kana kukanganwa zvese izvi zvandakaita. Zvezvekungoti nokuzvidza kuti you know what, I have forgotten about it. Ndinoti paya kana ndichifara ndikangofunga nezvazvo, hana yangu inobva yatanga kurova zvekuti ndinoshaya kana mufaro mumba. Saka zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai so: ininiwo nemurume wangu, mushure mekunge tatanga kugara tose sevanhu vainge vakasangana muno mujoni, ende iye ainge agara aine past yake, but mukoma akabva achizondihurira ainge ava neimwe girlfriend. Ndakarwadziwa kuti ava kutoita zvemasaidi chiki, aiwa tichaonana zvedu. So since this girl had stolen my husband, ainge achibvawo kuZimbabwe mukadzi uyu, ndakabva ndachizozvidza kuti I am going to sort her out. First of all, hanzvadzi yangu is a gangster. Kubva tichiri kumusha aingoita izvozvo zvegangsterism, but akazouya kuno kuSouth Africa ndo pazvakazonyanyisa, and anozivana nemacriminals akawanda. Ndakabva ndati abudi ndo zviri kuitika, handizoti ndoita sei. Vakabva vati hamira tsvake vakomana tiende kunomurova. Ndikabva ndati hazviiti, let us try to find another way yekuti tinongomugadzira uyu mukadzi uyu. Vakanditi haina, handiti zvekunganga shamwari, inini hondo dzangu ndinorwa nadzo physically. So ndakazongosiya nyaya yacho iri mumaoko mavo. Ivo mukoma vanoti vakabva vachizotaura nevamwe vakomana vavanoziva vanoita zvemahouse breakings uye zvikari nema-armed robbery. Vakabva vavaudza kuti painge paine umwe mukadzi uyo wavainge vachida kuti vange vachizonopindira. Mukadzi iye vomutorera whatever that she had, but ivowo mukoma vachiita zvose izvi vachironga nevakomana ivavo vanobva kwaMutare uko, vainge vasina tarisiro yekuti vainge vachazokumisidzira vamubata chibharo. Ende pakati pavo vakomana vaive pano umwe wacho uyo wavakatoti dammit, umwe wacho ane chirwere. So right now mukoma paini yangu ndeye kuti ndava kungogara ndakafudza murume kudai so each and every time, but iye murume ndakatomuudza, ende vakomana ava vamwe vacho vakaenda vakanomupindira. Vamwe vacho vaitozivikanwa mulocation kuti pana nhengo yauyo anorwara anoita zvekuba, ndivo chete vakaenda vakanomupindira, because iskiri rake iroro rekuti kana vakapinda pamba pavanenge vapinda vachida kuba, what he will do, nekuda kwekuti iye anorwara, anosiya arepa mukadzi wepamba pacho ipapo. Ndo zvavakamuita mukadzi uyu. So ndakazviita mukoma nekuda kwekuti ndaike ndichida kumukaurisa. Ende kana ukadanana nemurume wemunhu, you just need to be careful, because uyo waunenge uchitorera murume wake will be capable of doing anything. Naye, to give me peace of mind, zvose izvi zvandakaita ndinganzi ndakakanganisa here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu pakaipa kuchiko chiri kumboitika nhasi. Inzwaiwo message iyo yandakatumidzirwa. Hanzi, hello mukoma nashi, apo pandainge ndichiri ne22 years ndakabawo mari parufu rwavatete vangu. Sezvo ndainge ndiri sazita wavatete, ndaingonzi iye ndiye ngaabate mari dzechema dzasazita wake. Saka mushure mekunge ndabatisiwa mari, mukoma nashi ndaingoba mari ndichingoviga chete, ndokubva ndachizotenga foni mushure mekunge tabva kumusha. Izvi ndakazviita mukoma nashi, but vatete ndinongoramba ndichingovarota. Ndinovarota pavanouya kwandiri vanenge vakatsamwa. Saka ndakanzi nevamwe madzibaba ndinofanira kuti ndige ndichitsvaka ng'anga iyo inondipa mushonga wekuti vatete ava vakwanise kutaura neni, so that vange vachizondiudza nhunha dzavo dzose. Zvino handizivi kuti inowanikwa here ng'anga iyo yekuti inokwanisa kundibatsira, so that vatete ava pavanouya kwandiri vakwanise
havangakwanisi kutaura neni because apo pavanouya kwandiri vanenge vachiita sekunge vanenge vaine chinenge chakanyanyisa kuvarwadza zvekuti kana kutaura neni vanenge vasingakwanisi, vanenge vachingofemereka chete uye zvekare vachiyeredza misodzi. So I don't know kuti inhau yekuti ndakatengawo foni here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika zvavari kuda kuzama kundiudza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi nditori nedambudziko rekuti vatete ava kana ndikavarota hanzi ndinoita dry zvekuti kana ndikada kumanikidzira kurara nemurume hanzi ndinorwadziwa, ndinotsemuka ndichiita sekunge chibereko changu chinenge chakuvara. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoda kuriururawo kuti apo pandakaromba unfortunately ndakaitawo chivi pamberi paMwari and I think itori mhosva iyoyo yatakatopara inini nen'anga. Mukoma Nashi takaenda kumochwari uri usiku, takati taenda kumochwari ndokubva n'anga iya yabva yachizoudza vamwe vakomana vainge vachishanda night shift vainge vatobhadharwa vakomana ivavo nen'anga yacho. Chitunha chaamai vangu chakaburitsiwa ndokubva ndanzi ndinge ndichirara nacho. Ndakarara nechitunha chaamai vangu. Mbeu yakati yava kuda kunobuda. Ndainge ndiine kamwe kahari kandainge ndakapiwa kainge kakabatwa nemuzukuru wen'anga. Ndakabva ndachizosimuka ndichibva patebho apo pandainge ndiri ndakarara pamusoro pechitunha chaamai. Ndikabva ndazorasira mbeu yangu mukahari ako kandichiri nako kusvika pari nhasi. Mukahari umu ndimo mune rume uye zvekare ndinopota ndichiuraya ingava iri huku kana kuri kunzi ndinenge ndashaya wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizourayisa pamakore matatu. Ndinofanira kuti ndinge ndichizouraya huku kana kuti mbudzi kana kuti mombe depending nekuti izvo zvinhu zvacho zvinenge zvichida chii kubva kwandiri. Sofa ndakauraya amai zvekare nevamwe mukoma ava. Mukoma Nashi mistake yavakangoitawo ndeyekuti vakauya kumusha vachibva kuCanada, saka ndainge ndangovawo nemakore ndichingovarota. Ndichivarota kudaro yainge iri nhau yekuti vainge vakatoiswa palist nechikwambo icho chandakaenda ndikanotora. Side kwavo mistake yavakaita mukoma ndeyekuti vakabva vachizondipa mari ende ndikabva ndachizoudzwa nechikwambo chiya kuti mari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizoisa muhari. Mukoma vakatanga kurwara vachiri kuzimu ndokubva vachizoshayika zvavo apo pavainge vava kuCanada. Zuva iro ravakafa ndakatovarota vakauya kwandiri asi vainge vakazara ropa muviri wose. Vakabva vanditi munin'inako ndakakutadzirei ko zvandainge ndava kutokunzwira tsitsi wani kuti nekufamba kwenguva ndainge ndichida kuti unge uchizoitawo mapepa ako wabva wauyawo kuno kumhiri kwemakungwa. Saka wagoneiko kundiuraya? Wabaya hako mukoma wako. Ndokubva vanyangarika. Ndakazoona kahari kaya kainge kari pamusoro peguva. Kahari kaya kainge kachipfachukira neropa. Ndakaona chikwambo musi iwoyo wandakachiona ndiwo wainge uri musi wekutanga because ndaiwanzo kungonzwa izwi but ipapo ndakati ndiri kuhope ndokubva ndamuka ndikatonzvinzwa kuti pano ndainge ndisina kurara asi ndainge ndatomuka. Ndakaona ndiri kumakuva but not makuva emuno muZimbabwe, ndainge ndiriko ikoko kuCanada. Ndakati ndichifamba ndichitsvaka guva ramukoma ndokubva ndaona kuti paguva pamukoma painge paine hari yainge iripo iyo yainge ichipfachukira neropa. Ndopa ndakabva ndachizoona chikwambo changu. Icho chikwambo ichi zvachakaita mukoma ndingangoti maybe mukatora mwana anenge achangobva mukuzvarwa zvaanenge akaita ndo zvachakangoita. Uye zvekare icho kumusoro uko hachina musoro wakaita musoro asi chingori nechidehenya chakangoita chiskeleton chainge chichifara chaizvo. Chakangonditarisa ndokubva charamba chingoenderera mberi chakangotarisa hari yainge ichipfachukira neropa chichitamba chichiimba. Chaitamba chichiimba asi panguva yacho iyoyo mukoma song yachainge chichiimba yaitomeka sense asi ndakazongoti ndapepuka kubva kuvision iyaya ndopa ndakabva ndatokanganwa kuti chainge chichitamba chichiimba chichiti kudii.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei zvinoita vanhu munyika zvakangooma, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamera sekudai so. Ndinoda kureurura kuti my husband iye ane dambudziko rekuti haatozvarisi. Saka mushure mekunge ndafind out ndo pandakabva ndachizoita hangu sarudzo nekuti ndike ndichizomitisiwa navatezvara vangu. Izvi zvakaitika mukoma. Ndinotya kuti kana ndikanyanya kuita deep zvimwe kuda maybe murume wangu anenge achitoteererawo maconfessions then obva azotanga kunyumwa. So ndichangokumirawo ipapo kuti ndakaitawo mwana kana kuti vana ameno ikoko mukoma, mozongonawo kuti muchaverenga muchiti kudii, but ndikuda kungoreurura kuti ndo zvandakaita. Ameno kuti ndakakanganisa here izvi zvandakaita kana kuti kwete. What was I supposed to do, vanhu vaMwari? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi handidi kunyanya kuita too deep nekuti zvimwe kuda murume wangu anokwanisa kuzoteerera confession akazongonyumwa kuti uyu anenge mukadzi wangu ari kutaura apa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mainge muri mugore ra2018 apo pandakasarudza kuti ndinge ndichizoromba. This was after mukoma Nashe zvinhu pandakaona kuti zvainge zvandiomera. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndasiya vana vangu vaina amai vangu. Ndakati ndauya kunoko ndokubva ndatanga kufambidzana nomumwe murume uyo akabva andibira mari ndokubva anditiza. Ndakarwadziwa mukoma, ndidi kukunyeperai. Apa yainge iri mari iyo yandainge ndaseva zvegore rose. Mushure mekunge ndanetsana nemurume uya anditiza ndo pandakabva ndachizotanga kushandira umwe muSomalian. muSomalia uyu wandaishandira mukoma ndakabva ndachizongorarawo naye by mistake ndokubva ndachizobatira pamuviri. Panguva yacho iyoyo mushure mekunge ndamumudza kuti ndainge ndabatira pamuviri, akabva achizondidzinga basa achitya kuti zvimwe kuda mukadzi wacho aizozviziva because ndainge ndava desperate ndisingachazivi zvino kuti ndoita sei. Mukoma Nashe ndainge ndichiwirira nawo noumwe murume but ainge achiitawo zvekutengesa mishonga yechivanhu. Iye aibva kuZimbabwe but aihodheserwa mishonga iyoyo neimwe n'anga yemuno muDurban. So ndakazomuudza kuti ndainge ndiri pakutsvaka mari. Akabva anditi uri kutsvaka mari, ndichakuitira plan. So akazoti nerimwe zuva akandifonera akabva anditi uya kuno iko zvinozvi, ndokubva andipa location. Ndakabva ndachizoenda kuya neUber ndichinosvika pamba pen'anga yacho iyoyo ndine kamwana kangu kacheche. Saka ndakati ndichitaura nen'anga yacho apo pandainge ndichikumbira mari. Mukoma Nashe n'anga iyoyo yainge yakangonditarisa ichingotarisa mwana kudzamara yazoti mwana uyu tione zvaari. Saka n'anga iyaya yakabva yachizotora mwana ndokubva yatanga kupenengura mwana zvekuti mwana akazogumisidzira mwana ava kuchema. After that ndakazoti ndadzokera kulocation because musi wacho iwoyo vakandipa 800 vakabva vanditi iyi imari yekuti unge uchitenga zvokudya uchimbonyatsokufunga zvakanaka kuti unozvikwanisa here. Saka nekuda kwekuti ndainge ndakaona kuti pamba pen'anga yacho iyoyo painge paine vanhu vainge vakawanda, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachida munhu anoshandapo ipapo. Mukoma, mushure mekunge ndapiwa mari iyaya ndakazoti ndasvika kumba mwana wangu ndokubva azotanga kurwara. Mukoma akarwara kwenguva refu ndokubva ndachizoudza murume uyo wandainge ndichiwirirana naye. Ndikamuudza zvose izvo zvainge zvichiitika kuti mwana kubva zvandainge ndakaenda naye kumba kwen'anga yake mwana ainge ava kurwara. So murume uyo akabva achizondiudza kuti ainge aine zvaainge akaudzwa nen'anga yacho iyoyo but ainge asingazivi kuti angandiudza sei, achiti nyaya yacho iri very sensitive. So mukoma ndakabva ndachizoenda naye murume uyu nemwana wangu kumba kwen'anga. Mwana aita kupisa muviri apa ainge akangorukutika. Tikangoti tichingosvika pamba pen'anga iya mwana ndokubva atoita senani. So ndakabva ndachizonzi ndinge ndichipindawo muimba yematare ndokubva tachizotanga kutaura tiri inini murume uya
nen'anga yacho. Saka n'anga iyi yakabva yachizondiudza kuti yainge ichida kundibatsira, ichida kundirombesa, but iyo yainge ichida mwana wangu, upenyu hwemwana wangu, kuti inge ichizogadzira chitokoloshi. Ndakabva ndati ina handizvikwanisi. Vakabva vanditi asi kumberi uko ndazoona kuti mwana wako achazongosvika pakufa, saka zviri nani kuti ndingogara ndakubatsira, nekuti kana ukangogara wabuda gedhi handichazombokubatsiri zvekare, plus ndikuda mari yangu yandakakupa. Apa ndainge ndava kucalculata zvino kuti ko 800 iya iyo yandakakwereta kubva kwavari ndichaiwana kupi. Ndo pandakabva ndachizobvuma mukoma, ndakapiwa banga, ndikabva ndanzi ndinge ndichizobvisa mwana wangu hembe dzaainge akapfeka, ndokubva ndachizogadzika banga riya padumbu pake ndichimubaya, but nechekure, zvekuti mwana akabva achizotanga kuchema. Ndikanzi ndinge ndichizviita zvekare nechepachipfuva chake kuleft side, ndakananganisa nepamwoyo pake ndikabaya zvishomanana, ndokubva ropa razobuda. Manje rakabuda mukomanashi, even though ndainge ndangobaya zvinyoronyoro, ropa rakabuda rakazadza almost a water glass. Ndokubva vachizotora ropa racho iroro vakariisa mune imwe hari. Vakabva vachizondiudza kuti ndainge ndichazotanga kuita mari mushure mekunge mwana wangu azofa. Vakabva vanditi ndinge ndichizotenga mishonga yemakonzo. Kana ndatenga mishonga yemakonzo ndobva ndazouisa pazamu pangu pandinenge ndomwisa mwana obva achizofa. Vakandipa dzimwe nhamba vakanditi murume uyu mushure mekunge mwana wako afa uri kufanira kuti unge uchizomufonera. Zvainge zvisiri nyore izvozvo zvandakaita mukoma, but uya murume wandainge ndiinaye akatondisimbisa. Patakazopinda mutauni ndiye nyakutotenga mushonga, akazotenga hake uri mushonga wemapete uyu unenge uri muzvipepa zvegreen. Akanditi kana wasvika kumba, kana wanyatsokufunga nezvazvo, kasika kuita zvinhu izvi nekuti neniwo ndichatowanawo kakomission. Ndikati ndo zvaunoita? Akabva anditi sekuru ava basa ravo nderekuti vanogadzira zvikwambo, saka vanenge vachitoda mweya wemwana mudiki pacho panenge pachigadzirwa ichocho chikwambo. Mukomanashi zvakanditorera zuva rose ndichingochema chete. Ndaiti kana ndikatarisa mwana ndobva ndatanga kuchema, ndobva ndati saka ndo zvandasarudza here izvi. Ndainge ndakanzi izvi ndofanira kuti ndinge ndichizozviita kuma 8 pm, then kana ndazoita saizvozvo mwana ainge achazofa. Ivo vakati mwana wako achafa na 11 pm ndo pachafa mwana. Kana mwana afa haufaniri kuti unge uchizoudza kana ani zvake, unotanga wafonera inini, then wobva wachizomerera kana 3 hours dzakwana, then wobva wachizofonera nhamba idzo dzandakupa. Iye anoziva zvaachaita nemutumbi wemwana wako. Ende mukoma ndo zvandakazoita. It was somewhere kuma past 7 ndakatoti ndakatogara zvangu pamubhedha ndichiona TV, but kwainge kusiri kumboona TV. Mwana ndainge ndakatomisa pamakumbo ndichingofunga nezvazvo chete. Ndo pandakazoita zvivindi, ndikabva ndati iyeyuyu mwana wemusomalian ndikaenda naye kupi? Apo nenhamo on top of that nevamwe vandakasiya kuZimbabwe. Ndakabva ndazongotora tumapaketsi 3 twemishonga wemapete ndokubva ndachizomwaya pazamu rangu pamunyatso apa. Mwana ndokubva atanga kuchema achiita sekunge ainge achizviziva. Aichema mukomanashi asingadi kuyamwa, but ndakamumanikidza, ndakaita wekubata. Mwari vandiregerere, because ndakati ndakamubata musoro kudaro, I think kuti ndakatoita wekutotsemura musoro wake, nekuti apo pandainge ndakamubata zvine simba iyewo achiramba, akabva achizotanga kutefekenyera mumusoro. Ende mwana at that time ainge ava kugwina asingachakwanisi kana kuchema, ainge anwa zvake mukaka uya. Ndakangomuradzika mukoma, iniwo kwava kutora jira ndikabva ndawaridza pasi. Ndakatora mamwe ma2 in 1 angu maviri ndokubva ndachizomaisa pamusoro pemwana, nekuti ndainge ndisingadi kuti ange achinzwika achichema, nekuti aimboti kana akagomera pano nepapo obva aridza mhere achingoti nge. Apa ndaisada kuti vanhu vemunext door vange vachizviziva. Ndakapeta ma2 in 1 angu aya ndobva ndamuvhara kumeso, ndokubva ndazoisa mapilo pamusoro
pake ndokubva ndarara mukoma. Ndakatora maearphone angu ndikabva ndapfeka maearphone angu ndokubva ndatanga kuridza music. Zvakandinetsa mukoma ndezvekuti ndakatobatwa nehope nezvose izvo zvandainge ndaita. Ndakazotopepuka mushure mekunge alarm yarira. Ivo vainge vatori online vakabva vanditi wagona wamuka, chimufonera zvako. Ndakamufonera mukoma ndokubva ndachizotanga kuikwetsemura mhere. Apa ndainge ndatofonera vefuneral service. Murume iye ndaisatozviziva kutoti ndewe kufuneral service asi ndewe muno South Africa ane mochwari. Ainge akandiudza zvekuita. Mushure mekunge ndadropa phone akabva anditi ridza mhere utange kuchema so that vanhu vange vachizouya. Vavakidzani pavakandinzwa ndichiridza mhere, vazhinji vainge vachizviziva kuti mwana wangu ainge achirwara, vachingoti endai nemwana kuchipatara. Ini ndaitobuda ndotoita sekunge ndaenda nemwana kuchipatara. Saka vanhu vakauya ndokubva vatoona kutoti mwana zvechokwadi ainge atofa. Machira aya awo andainge ndakamufukidza naye ndainge ndatomarongedza nechekare uye zvekare nemapilo. Ndakanyatsokumagadzira zvakanaka mukoma, ndikaita sekunge mwana wangu akafa ndakarara padivi naye. Saka uya wefuneral yake akabva achizouya nechivheni chemapurisa. Vakangotorawo statement mukoma, ukuone kusaiti ndainge ndochema, but chainge chichikonzeresa kuti ndinge ndichichema yainge iri nhau yekuti ndainge ndongofunga zvino kuti saka ndozvatoitika here, izvi ndozvandasarudza kuita. Mushure mekunge zvose izvi zvaiitika mukoma vakatora mutumbi wemwana vakabva vaita sekunge vainge vachinoita postmortem, but hakuna zvakadaro zvakaitwa mukoma. Vanhu vakandibatsira vakanditi tichaita funeral, asi ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kuti mwana ange achizopiswa, asi hatina kuita saizvozvo. Ini nen'anga iya nevamwewo vandisingazivi vandakatonga kutongovaonawo pafuneral yemwana wangu vari vemuno muSouth Africa, vamwe vakaromba. Takazoenda muri musango uye zvekare mainge mutori negomba rainge racherwa mwana, ndokubva tachizonomuradzika mumusango. N'anga iyaya yakabva yachizotora mavhu nezvimwe zvayakatora pamwana ndokubva tachizoenda kumba kwen'anga. Kubvawo ikoko ndichizodzoka kulocation mukomanashe ndakapiwa mari yakawanda kwazvo iyo yandakatanga nayo mabusinesses angu. Saka ndakatanga business kumusha uko kuna amai uye zvekare nemunomo muSouth Africa ndine business. Kutaura kudai ndine imwe sister yangu iriko kuNamibia, tiri kutotaura izvezvizvi. Ndine rimwe business randiri kuda kutanga ikoko, asi hakuna kana anozviziva kuti izvi ndo zvandakaita. Ndinongodawo kuti Mwari vange vachindiregerera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.